Mwari muzita ra Jesu. Haleluya, haleluya. Atingaiti zvakanaka kana tikasakwadzisa vana baba vedu nana mai vedu vanoremekedzwa varipo pakati pedu, avo vari kutidzidzisa, avo vane mucherechedzo wokuti kana ari Mwari tingamunamata sei, kana kuri kukura tingakura sei, kana kuri kuziva tingaziva sei. Vanana baba nana mai mangwanani ano tinoda kuti mamutswa sei, Mwari wenyu vakuitire zvakanaka. Kereke ndibetserei timutse vana baba nana mai vanoremekedzwa kereke ya Jehovah mangwanani ano muzita ra Jesu. Amen, amen. Pakati pedu tine vechidiki YPU. Rimwe zuva takataura ndikati ndio kereke ya mangwana. Pakamuka umwe chete akati, baba hatisi vamangwana, tiri vanhasi na mangwana acho. Haleluya. Kana wava neruzivo, iyo ruzivo runokuperekedza kuita zvinhu zvakanaka. Ndibetsereiwo tikwazise vasikana vakomana pakati pedu nesemidhi vechidiki vari kukura, vari kudzidzawo kwamuri. Avo vanodzidza, havadzidzi nokuudzwa, vanodzidza nokuona nekuudzwa zvekare. Tinoda kuvabatanidza mangwanani ano tivakwazise mumbiri yaIshe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Tinoda kutenda panguva ino yamangwanani ano. Zuva ranhasi izuva rokupeta musangano wedu. Wanga uchidai kutidzidzisa, wanga uchidai kutipa njere, wanga uchidai, vamwe vakataura vakati knowledge is power. Saka isu tanga tichipiwa knowledge kuti tigova nesimba. Patichabva pano hatisi matera, patichabva pano hakuna muvengi achagona kutisvikira nekuti takangwara nechekare kuburikidza nezvatanga tichidzidziswa pano muzita ra Jesu. Amen. Nguva ino inguva yakanaka yandingangopa mukana wose nekuzara kwayo mumavoko asekretari vedu vamhanye vachisvika vachitora apodium panguva yemangwanani ano. Tivaomberere vachiuya. Thank you. Rugare kune vanotenda. Regai mangwanani anoti mhorese baba Reverend Maimba vatikwazisa tose, vasinawo avakwazisa. Ngativakwazisei muzita ra Jesu. Haleluya. Tinotenda. Regai mangwanani ano ndasumukira kuita zvinhu zviviri. Chekutanga ndechekuti ndoda kupa yatinoti vote of thanks. Ndoda kupa mashoko ekutenda zvatakaitirwa pamusangano pano. Panguva iyo yekutenda iyi, pane mumwe anenge aripo achiti apa zita rangu rinototaurwa chete, but zvoitika nemistake kuti rachirikwa. Ndoda kuti Mwari wekudenga ngavakutendei. Nedzimwe dzenguva kutendwa navanhu kunoita sekuti nakidze, asi kutendwa naMwari kunodarika kwavanhu. Regai nditore mukana uno wekuti titende. Toda kutanga kutendeka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Toda kutenda rudo rwaMwari rwakaratidzwa pamusangano uno. Kereke munotenderana neni kuti indeed this was a spiritual conference. Munotenderana neni kuti zviro kwazvo Mwari angari pakati pedu. Musangano wakadai wanga wakunetsa kuitika, asi taona breakthrough, taona nyasha dzaMwari. Regai ndikukumbirei tese tingoti kwanyano patiri ipapo, tingopa a wave offering unto the Lord.
muzita raJesu tingoti makanaka Mwari, tiri kupa kutenda kwedu, tasimudza maoko edu tichikupai kutenda kwekuti gonesa kupinda musangano uno. Ngatichitai meremere yekutenda Jesu. Haleluya. Tinotenda takaona kutendeka kwaMwari pamusangano uno, kubvira pakurongedzerwa kwawo kwanga kusina kureruka, pakanga pakavhara zvichiratidza kuti hatibokwanisa kushandisa this venue, asi takaona nyasha dzaMwari, uyewo toda kuti tirambe tichinamata nyasha dzaMwari idzodzo dzirambe dzichifamba nesu. Regai nditore mukana uno wekutenda sachigaro weprovince ino, varivo visionary weprovince ino, tinovadaidza tichiti our overseer, baba naamai Reverend Gunyere. Zvakanaka titende munhu waMwari nekuva mutungamiriri wedu panguva yakadai. Kana muchinzwa vemisangano vanotaura kuti a revolutionalist, murume wamira akasimba kuti kereke ngairambe ichipfuurira mberi. Toda kuti titende baba vedu, baba overseer naamai mangwanani ano nekutirongera musangano wakanaka. We thank you so much baba, muzita raJesu. Toda kuti titende baba deputy overseer pamwe chete nekomiti nemakomiti members ose pakubata basa pamwe chete nababa vedu. Baba toda kukutendai pamwe chete naamai nedare rose reprovincial committee. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Regai nditende the administration committee, the organizing committee of this conference. Ivava vaipota vachigara mamwe mameetings isusu tiri kudzimba zvedu tisingazvizive kuti kune vari kutirongera. Ngatitendei administration inotungamirirwa nababa Elder Dumba, ngativatendei mangwanani ano. Ndinoda kutora zvakare mukana uno wekuti titende our very own Mother General. Zvakanyanya kunaka kuti titende muranda waMwari, mbiru dzechipostori, mama Mother General, mama Dr. Shumba Mbiri. Chechi munotenderana neni kuti tiri kunzwa kufugidzira nekuda kwamama vedu amai Shumba Mbiri, nekuti provider ma-catering services pamwe chete neBethel Assembly. Mama toda kukutendai necatering yose yatawana pano. Mwari wekudenga denga aramba achikuropafadzai. Mama vanoshanda nadeputy wavo Elder Madumbu pamwe chete naamai. Toda kuti tikutendei nekufamba nesangano reBethel. Baba overseer varivo vari kutarisa sangano reBethel. Toda kuti ngokutendai, ngativapewe maoko ekuvatenda. Directly tanga tichisangana na mama vanoitwa mama Mai Taylor nemadzimai ekuBethel. Vakomana mazuva ano kutambira chikafu uchiisa mumuromo zvinotora trust yakakura. Toda kuti titende mama Mai Taylor nemadzimai ekuBethel. Tanga tichika takasununguka, dzimwe dzenguva unenge uchatokanganwa kunamata uchingonzwa kutenda muzita raJesu. Toda kukutendai. Haleluya. Ndoda kutora mukana uno zvakare kutenda Dr. Manyika naamai kuva nesu pakati pedu. Tinonzwa kudzikama, tinonzwa kuti tichigere kurasika. Zvakakosha titende Dr. Manyika pamwe chete naamai nekungova nesu throughout the conference. Vanga vainesu, tinoziva kuti kwakawanda vanenge vanoda kubvutiranwa. Nyika yese nenge chida kuti Dr. Manyika vave vari kuprovince kwavo, but ivo vakati ndenge ndakagara nemi kutaura kuno kwandiri kutaura tine maprovinces akawanda ari kutoitawo conferences tichiita. Vanenge vachida kuti Dr. Manyika vave ikoko. Baba toda kukutendai kuva nesu pano. Iko kuShama Assembly kwa Dr. Manyika takapiwa
PA system rudimbwa rwamuri kunzwa riri panapo iShama Assembly yakatipa rudimbwa irworwo. Zvakare kuShama Assembly toda kutenda negenerator ranga richitipa moto wekuti tigone kushandisa sezvamunoziva kuti magetsi ari kuenda. Ndichadzoka zvakare paShama Assembly ipapo ndine zvimwe zvandichange ndichitaura. Regai ndipfuurire mberi. Toda kutenda baba naamai machocho nababa naamai Kagona nekutipa utility trucks. Province yedu hatisati tane midziyo. Tinotenda kuti nenyasha dzaMwari tichazenge tine midziyo nadriver anenge achita basa, but kune vanhu vakamutswa naMwari vanotipa misangano muromo mumwe chete chete, zvese zvototanga kututwa zvichiuya pano. Ngatitende baba machocho, baba Kagona utility trucks anga achita basa uye acharamba achita basa kudzosera zvose zvanga zvichishanda pano. Toda kutenda Deputy Overseer neMaravanyika Shekaina, munozvitsvaka glory rekumberi inonzi Shekaina Assembly chete handiti. Toda kutenda nehuni dzatakashandisa pano dzanga dzichishanda pano nedziri kutoshanda pano. Baba vakangoti musanetseke nyaya yehuni, munouya kwaMaravanyika sangano varume nevakomana vanoenda mugomo woburutsa huni. Baba toda kukutendai nesangano rese rekwaMaravanyika nekuti provider moto wekubikisa. Toda kutenda veRed Cross neighbor wedu musangano woga woga tinowana mvura yekushandisa kubva paRed Cross. Baba Sachigaro ndakasangana nevamwe vaferi nezuro vachinditi nhai baba, tine bhohoro riri pano rakacherwa pano, chatadzisa kuti mvura ichipombwa tichishandisa mvura chii? Ndinofunga kuti mazuva mashoma anoteera chechi inenge yamaoko edu zvakanyatsonaka. Toda kuti bhoro iroro richipomba mvura, Mwari wekudenga atiitire zvakanaka. Ndiri kuona kunge vanhu maakundiseka, hamusi kutenda pamwe chete neni here kuti chechi iri kuuya maoko edu. Pane murume anonzi Baba Praise, Baba Yada, Baba Kanyera, simukai baba. Uyo murume uyo toda kutenda murume anoitwa Baba Kanyera nekuva operator wePA system nekutigadzirira kuzvironga zvese kuti zviite zvazvikaita izvi. Baba Kanyera nekutitsvagira beef up basebin riri pazasi apo iro netutu twakaturikwa mumastensi utu ibasa raBaba Kanyera. Toda kukutendai baba, murambe muchidaro nekusingapere. Haleluya. Pane rimwe zuva randaitaura nemumwe muzukuru ndichimuti wagona basa, Mwari akutore usati watadza. Akaramba kukomborerwa mukomborero iwoyo. Toda kutenda zvakare Mount Darwin. Toda kutenda zvakare Mount Darwin yakatipa amplifier inondo yange ichiloda mabasebin. Toda kutenda baba Overseer nesangano reMount Darwin amplifier muzita raJesu. Haleluya. Toda kutenda baba Kasaga negenerator. Tanga tine magenerator maviri. Baba Kasaga muromo mumwe chete kana kutongoziva kuti kwaita musangano vanotobvunza ivo kuti generator ririko here. Baba Kasaga ngavatendwe kwavari ikoko. Handina kuwanda vaona, asi ngavatendwe. Mutisvitsire kutenda kwedu kuna Baba Kasaga. Ndoda kuti titende baba Dikoni Marufu. Baba Dikoni Marufu ndotenda kuti ndivo secretary wekuShama Assembly nekutigadzirisira magetsi. Musha wanga usina kumira zvakanaka, magetsi anga hameno kuti zvanga zvakanodambukira nechipapi, but vakashanda the whole day. Pavakauya vachifunga kuti kaningori kabasa kamazuva sikausangobatanidza tobva taenda, but vakazoswera pano neusiku kusvikira magetsi adaira. Ngativatendei baba Dikoni Marufu nekutipa service iyoyo ya electrician. Regai titende departments. Toda kutenda hospitality and decorations.
sekutaura kwandikamboita kuti ava ndo vamwe vevanhu vanotanga kusvika pano kuti musikoona kala yemusangano ivava ndo vanenge vasvika pano. Toda kukutendai hospitality and decorations. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka nezvose zvamaita. Mwari wekudenga akukomborerei. Toda kutenda baba mufundisi Mavhuru pamwe chete nepraise and worship team. Tinotenderana kuti mimwe misangano zvanga zvakakuita kunge zvakakuderera, but pamusangano unoitaona takabopa in your numbers. Thank you baba. Mwari wekudenga denga vakuitirei zvakanaka. Regai titende ma-intercessors. Baba vachazotaura pamusoro pe-intercession, but pane vanhu vainyengetera. Mukunyengetera ikoko takatowana shoko rechiprofita raratidza kuti razwa pamusangano uno. Regai titende ma-intercessors vainyengeterera musangano uno, musangano wabudirira kuburikidza nevanga vachirwa hondo muchadenga, vanga vachirwa hondo dzemweya. Ma-intercessors ngaatendwe muzita raJesu. Haleluya. Pane shoko ratakawana rairatidza kuti it was a vision yakawanikwa vanhu vachinamata. Ndiri kuitenda kuti patazotanga kufamba tichigadzirira musangano stage by stage yanga ichizadziswa. Zvandaona kuti munhu akaratidzwa yeye zviro kwazvo vakanga vari muprayer. Rambai muchishandiswa naMwari, muchitya Mwari mazuva ose. God bless you so much. Regai titende ushers and security. Vanhu ava vanoshanda vadikana. Nedzimwe dzenguva inini ndiko kudepartment kwandikange ndiri uye ndichiri kunzwa kuramba ndichida kuva ku-ushering ikoko. Dzimwe dzenguva unotorwa semunhu asinganamati kana uri asha. Paunonoti munhu sumukai ubva ipapo uenda apa, munhu iyeye anokanganisika zvisingaite, anogona kutokuona sekuti haunamata. But we have got ma-ushers vanoramba vakashinga kuti order irambe iripo pamusangano. Neve security hatina kuita dambudziko kana rimwe chete rasvikawo kunzeve dzasekretary. Kana ririko raitika harina kusvika kuno, but tikutenda kuti musha wanga wakachengetwa zvakanaka. Toda kukutendai ushers and security. Pamwe chete ipapo toda kutenda Gogo Chatadza. Ava vanoda kuti vatendwe vadikana. Basa ranga achibatwa naGogo Chatadza ibasa inini ndakaita rekuota rakandikanganisa. Kuhope chaiko chaiko harina kundiitira zvakanaka. Ndine gore randikarota ndichinzisuka mutoilet ndakakanganisika kuhope ikoko. But Gogo Chatadza vari kuwasuka live. Ngavatendwe Gogo Chatadza. Mwari wekudenga avaropafadze, avapfumise, navana navazukuru vaitirwe zvakanaka nebasa iroro. Ndoda kuti titendewo veZRP. Hatichavataura namazita kuvadonongodza, but kutenda kwedu vamwe vari pano vanoshanda muZimbabwe Republic Police vanogona kuzonotisvitsira kutenda kwedu kuti church iri kutenda neservice yatawana kubva kwavari. Mwari aramba achishandisa department rehurumende iroro zvakanaka. Regai nditore mukana wekutenda ma-preachers. Pane anotenderana nenere kuti standard yeushumiri yange iri panapa inotyisa. Panga ndichinyora chipepa changu chindafunga mashoko amufundisi Gwaindepi vachitaura kuti overseer mune simbi dzenyu. Varume vari kuparidza panapa ava ndo vatagara tiinavo here vava? Imi amagijana ava ndivo here amagijana? Kana wanga usipo hauna chaukanzwa enda hauna chauchanzwa. Vashumiri vakashumira pano, baba mufundisi Mavhuru. Iwe murume iwewe une hutsinye naSatani. Ramba wakamudaro, ramba wakamumaka mumakire iwoyo. Toda kutenda mufundisi Magijani, toda kutenda mufundisi Favoro, toda kutenda mufundisi Muzivi, mufundisi Mutara, mufundisi Karenge, mufundisi Gwaindepi, toda kutenda deputy overseer, toda kutenda mumwe mushumiri. Ndopi mumwe mushumiri asina kutaurika panapa? Apa vanotendwa pavo vega.
Toda kutenda vese vakatishumira, takashumirwa vadikani. Level yacho yanga iri pamusoro, ngatitendei vakashumira evhangeri. Mwari wekudenga aramba achikushandisai nemushandisirwo iwoyo. Toda kutenda vakacheya maservice. Hatina kuwana akacheya service zvakati kanganisa, takanzwa kucherwa zvakanaka. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Toda kutenda vafundisi vose pamwe chete namai mufundisi nebasa ranga muchiita nebasa ramukabata kubvira kumasangano kukurudzira kuti musangano uno uitwe. Maelders, vana baba vangu nana amai, toda kukutendai maelders edu pamuri papo. Mwari wekudenga ngaarambe achigosumudzirai, ngaarambe achigoropafadzai muzita raJesu. Madikoni nemadikonesis, Mwari wekudenga ngaakukomborerei nekufambisa musangano uno zvakanaka. Toda kutenda masangano akatipa machairs. Paipenda kutaura kuti tichadzoka futi kushama ikoku. Toda kutenda masangano akatipa machairs. Tine Amazing Grace inotungamirirwa na Dr. Maimba. Toda kukutendai baba neboard ramunoshanda naro, sangano rose reAmazing Grace. Toda kukutendai nekutipa pekugarira. Totenda sangano reBethel rinotungamirirwa na baba overseer na mother general neboard rose repaBethel. Toda kukutendai zvikuru nekutipa machairs. Toda kutenda Shama Assembly nekutipa zvekugarira zvakare. Kugara pakanaka uri muchechi kunongodiwa. Toda kukutendai veShama Assembly, Dr. Manyika pamwe chete naamai. Thank you so much nekutipa pekugarerei muzita raJesu. Pane munhu wandoda kutenda akagara pasaidi newe. Munhu iyeye dai wanga usina kuya conference kuno, musangano wacho ndo waitaurwa uchinzi musangano waflopa, hazvina kufamba. Ndoda kutenda kereke yose at large nditendera ari pasaidi newe. Kana wakada unogona kumurova padama, kana wakamurova musana, kana wakamurova high five. Zvose zvawaita Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Vakamachuwa vakomana vePA system. Kana vanhu vaapano paPA system apa vanotenda kuita vamwe vanhu vasiri maKristu, panotoitwa ngepane dhimoni apa. Vanhu vanoridza makeyboards, vanhu vanoridza izvi, hameno kuti vakaita sei. But panapa ndangachivatarisa, ziso ranga rakavatarisa kuti vakomana aiwa, they deserve a better pam-pam. Vakomana they deserve a clap offering. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka, mukutiitira, mukutibuditsira mucherechedzo wakanaka, zvekuti baba dai makatidaidzira uye kuHarare vauya kuzokopa zvikuitwa nevana vedu kuti vari kugona. Ndapedza sekutaura kwandamboita pakutanga kuti zvinogoneka kuti tine vanhu vakatibatsira. Handitsvedza. Mwari wekudenga ngaakutendei kudarika zvandingadai ndakuitai pamberi pavanhu. Mwari wekudenga akuropafadzei. Mufundisi Phineas vari kutiisa pamhepo. Vane mafoni munogona kutoscreena this conference iri live. Ndina gogo vangu vari kusaita vote of thanks. Ma-announcement anoda kuti akepchwe vanhu tozoziva zvokunoita kana taakumasangano. Pakalenda of events pedu pari kuratidza kuti the event iri kutevera this conference iPastors' Wives Seminar. Apa Pastors' Wives Seminar iyoyo ngatichikanzura, tichapiwa zvakare mamwe madates. Iko zvino takunoikanzura, hatichaitaura, tichapiwa zvakare mamwe madates. Tine date remusi wa22 November AFM Theological Seminary kunenge kuine graduation. Ana mufundisi Phineas vanenge vachikepwa vachinzi vapedza fundo yepaBible College. Musi wa22 November tine graduation yeku AFM Theological Seminary. Tine musi wa21 November tine Apostolic Council and Retired Pastors Banquet
iriko musi wa 21 November iro gore rineri. Nemusi wa 23 November tine Provincial Workers Council patinosangana makanselas ose tichiona mafambiro atakaita gore rino uye tichibva taona kuti gore rinouya nenyasha dzaMwari rofamba nepapi. Saka not 23 November, all councillors uyai tiite meeting. Tichakuzivisai venue kuti tiri kuitira council meeting yedu kupi. Musi wa 1 December izuva rinenge richirangarirwa vafundisi. Itsika yakaitwa nana baba yekuti mufundisi munhu ndichine chechere bana. Tese ngatidzokoredzei titi mufundisi munhu. Amai mfundisi munhu. Ivo vanonzi amai mfundisi ava vanotoriwo nevabereki. Kwekutoti mufundisi yeyu kana tiri kuchechi kwedu ndibaba handiti, but vanotori naatezvara naambuya. Ivo vari mufundisi kudaro. Saka musi wa 1 December vafundisi vanenge vachitarisirwa kuti kumasangano kwatiri tiitire vafundisi vedu chinhu chakanaka chekuvapa Christmas box. Kana tavapa Christmas box, tsika yatakapiwa nana baba ndeyekunzi wakaramba uchidzi mufundisi unokanganwa kuti uri mwana, imbonovhizitira vabereki kumusha uchidaidzwa nezita, imbonoona vazukuru, imbonoonawo vana asekuru kumusha kwaamai kwana atezvara. Chinhu chakatikoshera kuti vafundisi vambowana a break yekumbononamata uye nekutsvaga theme yegore rinouya. Saka vanenge vachitarisirwa kuenda kuleave, but zvinenge zvakatibatei mbichana kuti tinogona kusamhanya kuenda kuleave nekuti kereke iri muhondo. Ana baba munotanisha discretion yekuti murambe makabata kereke tiri muhondo. Nekuda kwekuti musi wa 6 December kusvika musi wa 8 pane CMD conference, ndo musangano uzere Mwari iwoyo. Musangano we-CMD, musangano wevana unotungamirirwa na Sunday School Superintendent wavo Pastor Gufu. Saka venue muchaiziviswa nekukurumidza, asi 6 to 8 December CMD conference. Togadzirira matsamba vanawo vachange vachikutambidzai matsamba. Sapotai vana ngavauye kumusangano wavo kwavanenge vachishumira nekuva vatungamiriri. Mwari wekudenga atiitire zvakanaka. Panapa baba overseer vachazouya vachitsanangura zvimwe zvemamiriro echechi. Ini ndati ndingotaura state of the church. Patakamira pano ndepekuti pari kushandiswa inonzi propaganda. Church pairi ndeyekuti judgment yakabuda musi wa 4 September. Judgment payakabuda kwakanga kwaitwa ma-applications maviri. Makanditeerera ndazviona maita chinhu chakanaka. Pakange paitwa ma-applications maviri akatorwa naJustice Mangota. Imwe application yaibva kudivi redu yakanyorwa nana baba vedu negweta redu yaitaura kuti isu ndisu tinofanira kunzi AFM nekuti takabata original kana kuti constitution yafamba nechechi for over 100 years. Poita imwe application yakanyorwa nevema-reforms ichitaurawo kuti isusu tibviswe kana kuti ma-structures akagadzirwa navana chiyangwa abviswe achiyangwa vasataurwe kunzi ndi president, agunyere vasataurwe kunzi ndi overseer. Ma-applications yayo abva atorwa ese naJustice Mangota vabva vapinda nawo mudare, abva anzwikwa kamwe chete. Pakuanzwa judgment yakabva yazouya musi wa 4 September ichitaura kuti chechi iri kutungamirwa nana Madau ndiyo AFM yapuhwa zviri pamutemo.
isusu tabva tanzi tadismisswa with the cost, takanzi takurirwa mukoti, kana ndakushandisa rurimi rwekuti tinzwike, takadyiwa kukoti, tabva tanzi nemubhadharo pamusoro. Ana baba vedu vabva vabatana nemaloya edu vakati hapana kufambiswa dare zvakanaka, hapana kutongwa zvakanaka, saka ngatiendei kudare riri pamusoro reSupreme Court. Chinhu chandoda kuti muzive ndechekuti Supreme Court haitambire nyaya dzinenge dzine zvinhu zviri pasi pe5. Kana wapuwa judgment yako unofanira kuwana above 5 points dziri mujudgment dzauri kupokana nadzo. Mapabata nditi obva waenda mapoints ako akadarika 5, Supreme Court inoti hatitambire zvakabuda ikoko ndizvozvo, but mapoints ako akadarika 5, Supreme Court inogamuchira. Saka vana baba vedu vakagara pasi neloya, rabva ratanga kuvanongedzera kuti apa hapana kutariswa, apa hapana kutariswa, kusvikira zvinhu zvedu zvaita 9. Supreme Court yakangotambira nekudhinda kuti appeal granted. Saka patakamira pano tiri paappeal, takamirira kunzwa date ratichazoudzwa kuti hearing yeappeal ndirini. Kana taenda paappeal, judgment yemusi wa4 inobva yashaya basa, takutopfuurira mberi sezvatagara tichiita sevanhu vasina kutongwa. Saka mukudaro vabi edu vakabva vanonyora tsamba kukoti yekuti kunyorwe inonzi stay of execution, yekuti judgment iyoyo ngairambe ichishanda. Muziva kuti yaishanda kuti chijudgment yacho yaishanda ichinzi vafundisi vaikolekta mari muzita reAFM ngavadzose mari dzese idzodzo. Mari dzamukaunza dzedze dziri kunzi vafundisi kutanga naAgunyeri nana Amanyika tese tisungwe tiendeswe kupolisi kune kuda kwemari dzamaiunza imimi. Chechipiri kwainzi ngavadzose vanhu vedu. Ngavasataurwa neisusu zvakare tainzi tisataurwe nezita rekunzi AFM, ngatipuwe rimwe tisamboshandisa zita rekunzi AFM. Zvese zvatinazvo zvinonzi AFM vakanga vachiti ndezvavo. Saka nyaya iyoyo isusu takange takabata appeal, yakazopindawo futi mukoti pamberi paJustice Judith Mushore. Justice Judith Mushore vakati hakuna ane chitupa chakatoresa chechizita. Vamwe vakanga vakunzi usatombopfeka hembe yerigari yekunzi FM nokuti hamusi FM, tinotodzipfeka. Takamirira hedu kuuya kweSupreme Court kwatiri kuziva kuti pamusi wabuda judgment kwandiri baba ndo musi wakatanga nyatsoringa mushe kuti shoko rataita rati kurwirwa kana kusarwirwa, ndo musi wakatanga kuva meaningful musiwo. Kwese kuti angoti kurwirwa kana kusarwirwa hatanyatsoziva zvazvirikureva, but musi wejudgment regai ndingotenda vanhu vekurevival center. Ndakanzwa kusimbiswa nevanhu vekurevival center akati baba kurwirwa kana kusarwirwa kuye kwamaitaura kuende kukuku handei baba. Vanhu vekurevival center baba vakanditi tipei zita tifambe. Izvi zvese zvamuri kuita indotenda kuti vanhu vanochengeta Mwari wavo vanotaura izvozvo kuti kurwirwa kana kusarwirwa, kupuwa zita kana kusapiwa zita, chandichachengeta ndicho chandakagamuchira, ndichachengeta Mwari wangu. Haleluya. Ndati baba vanozopedzesa pane zvimwe chatinozvitaurira ndechekuti musocial media ipapa pavamwe vari mumagrupu emareforms,
vamwari chimwe chechinhu chakaitwa musi wekuaplya stay of execution ndechekuti vanhu vakatanga kuedwa mumagroups emareforms. Makambozviona? Vanhu vakatanga kuedwa mumagroups emareforms vobva vatora gurupu reri vobva vanonoratidza kumalawyers avo kuti vanhu vakatodzoka kuchechi. Saka ndoda kutaura kumunhu ari panapa kuti kana uri kugurupu remareforms dzvanya panoti exit ubude mugrupu iroro. Ende pane pamwe panodzvanywa pekuripota kuti handidi kuedwa mugrupu iri. Saka nekuda kwesocial media mune imwe information yamunenge muchiwana imwe yekuti munonzwa munhu akuti ati haini ani confused. Wagara une confusion kudhara apa ndatsanangura wako. Ngatipfuurire mberi nechechi yedu. Tine information imwe ichazenge ichitaurwa nababa iri latest ndio iri kupisa pasocial media izvozvo yemeeting yakaitwa mari mwezi zuro. Baba vanoyotsanangura isusu hatisati ane madetails nayo, but baba wedu as apostolic council member vakanoatendawo meeting iyoyo vachazenge vachititsanangurira. Haticharamba tichivasumudza kuti vauye pano, pavanozongouya pano vanobva vangotsanangura kamwe chete ikako. Zvakadaro ndo zvinhu zvandingati tingazivisane. Mwari werugare, Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka, Mwari akuchengetei, tiende kuminda tonoshanda. Sizini yedu yegore rino yakataurwa nemeteorology yedepartment yeZimbabwe rino iri kuratidza kuti mvura yedu gore rino iri pazasi zvishomanana. Mvura yakawanda iri kutanga kwesizini kuno, kumberi kwesizini hakuna mvura yakawanda. Saka vanoita zvekurima ngatitorei mukana wekutoti sizini chitanga kunoko mbeu dzakawanda dzacho ndo ngadzibva dzadyarwa. Dzimwewo ngatisadyarai mbeu dzakawanda. Dzimwe mbeu dzinoda kuita dzichiti wakadyara svondo rineri oita mazuva odyara imwe dzisakurira nezvakafanana. Asi mvura yakawanda iri pekutanga pemwaka, kumberuko hakuna mvura yakanyatsonaka. Chimwe ndechekuti mhepo yecyclone iri kutarisirwa kunzi iriko zvakare. Yakaonekwa kunzi kune cyclone futi gore rino, but cyclone yegore rino yakachinja direction. Iri kufungidzwa kunzi inopinda nemumashonaleni central kwakadziva kumabhodha edu. Saka tinoda kuti tinamate Mwari wekudenga akuchengetei, akuropafadzei. Regai ndidzosere nguva ino kuna sachigaro werushando runo. Ngatombere vasekretari vedu vachitora chigaro chavo. Panguva ino yatasvika, regai ndikumbire kereke yaJehovha tisvike patingasumuka tose netsoka dzedu. Tichikumbira praise team vauye vatore mukana wokuti panziyo tigosvika patinotanga service yedu mazvita. Amen. Hallelujah. Toda kuti tibatirane pa theme song yedu Mwari vachitiitira zvakanaka. Mumwe hari kokumsoro anotida yaro anotida rudo rwake rudo rwake rwakaomba nokutia
takamira tiri mumweya wokunamata. Ndikumbire deputy overseer vasvike pavanganyengetera kuna Mwari vachikumikidza ushando rwamangwanani ano. Baba vedu vari kudenga, tinorumbidza nyasha dzenyu, tinorumbidza rudo rwenyu, tinorumbidza kutendeka kwenyu Mwari. Shoko renyu nderazvokwadi uye munorisvinurira kuti rizadzise zvamakaritumira panyika. Mbiri ngaipiwe kwamuri mangwanani ano Baba, nekuda kwenguva ino yatasvika kwairi yokuti mutaure nesu. Baba, zvinoratidza kuti hamusati mapedza nesu, muchinaro shoko pamusoro poupenyu bwedu rinotidzosa Baba masimba kuti tive makwara machene, tive vachene sezvo imi muri mutsvene. Baba, ngariburuke ritinatse, ngariburuke ritishambe, ngariburuke Baba wamasimba ritiratidze makwara okufamba nawo nemwoyo yedu. Baba wamasimba, iwane mufaro, iwane rugare, iwane Baba wamasimba wose kusunungurwa kwazvokwadi. Makati kana taziva zvokwadi tichava vakasunungurwa zvamazviro kwazvo. Baba, nezita raJesu chititungamirirai parushando rwuno nemuranda wenyu paanomira, mushandise sezvamudara. Mbiri nekukudzwa zvokwamuri nokusingaperi muzita raJesu, amen. Takamira kudaro, tinoda kuti tipe mbiri yose kuna Mwari wedu. Apo ndichishedza mushumiri wedu wokutanga, vari baba vedu, the former president vedu, vakatitangira chikoro ichi. Ivo vane shoko ranhasi neshoko ramangwana. Ivo vakabata upenyu hwemunhu kusvikira Jesu vachiuya. Tivafarire vachiuya, vachitora nguva ino. Mwari wamasimba ose vachiitira zvakanaka. Ngatiuchirei tose Baba vachiuya. Chairman said, thank you for giving me this opportunity. Masikati anu, ndinokumbira muverenga anoverenga auye kuzondiverengerawo. Ndine mazwi mashomanana sezvandiri pamberi pevakuru. Ukange waiswa pamberi pevakuru kana kuita zvokutamba hauchariwana futi. Saka unachenjera kwazvo. Ndinoda kuti mutange kundivhurirawo. Toda kuona vanhu vaviri vakaita zvinhu zvinoshamisa. Amene kwazvaiendesa mumwe, amene kwazvaiendesa mumwe. Asi toda kuti uone kuti vanhu vese vasvika pachinhu chakanaka. Mumwe wobuda ipapo ano rufu, mumwe woenda ano upenyu. Zvinoitika muupenyu kana tisingazivi kwatiri kuenda. Matthew chapter 26 ibvire pavhesi ya 6 ndozokutaurira ipapo.
6. Zvino Jesu akati ari Betania, imba maSimoni wamaperembudzi, mumwe mukadzi akauya kwaari ane chinhu chabhastera chaive nechizoro chine mutengo mukuru. Akachidurura pamusoro wake agere pakudya. Asi vadzidzi vake vachizviona vakafa neshungu vakati, kuparadzwa kwakadaro kwaitirweiko, nokuti chizoro ichi changadai chatengeswa nemari zhinji ikapiwa varombo. Kuti chizoro ichi. Asi Jesu achizvinzwa akati kwavari, munotambudzireiko mukadzi uyu, kuti wandiitira basa rakanaka? Nokuti varombo munavo nguva dzose, asi ine hamuneni nguva dzose. Nokuti zvaakadira chizoro ichi pamuviri wangu, wakazviitira kuvigwa kwangu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kunozoparidzwa evhangeri iyi panyika dzose, izvi zvakaitwa naye zvikarehwavo vamungarangarire nazvo. Yes, 14. Verse 14, Jesus. Zvino mumwe wavane 12 wainzi Judhasi Iskarioti wakaenda kuvaprista vakuru akati, muchandipeiko kana ndikamuisa kwamuri? Vakamuyerera masirivheri ana 30. Zvino kubva ipapo akatsvaka nguva yakafanira yokumuisa kwavari nayo. 17. Nezuva rekutanga rezvingwa zvine mbiriso, vadzidzi vakauya kuna Jesu vakati, unoda kuti tikugadzirireipiko pamungadya Paseka? Akati, endai muguta kunanya kuti muti kwaari, zvanzi nomudzidzisi, nguva yangu yava pedyo, ndichadya Paseka paimba yako navadzidzi vangu. Vadzidzi vakaita pavakarayirwa napo naJesu, vakagadzira Paseka. Ava madekwana akagara pakudya navadzidzi vane 12. Vakati vachidya akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Zvino vakava neshungu kwazvo, vakatanga mumwe nomumwe kutaura kwaari achiti, Ishe ndini here? Akapindura akati, waisa ruoko neni mundiro, ndiye uchandipandukira. Mwanakomana womunhu uchaenda hake seizvazvakanyorwa pamusoro pake. Asi une nhamo uyo mwanakomana womunhu waanopandukirwa naye. Zvaiva nani kumunhu uyu kana asina kuberekwa. Zvino Judhasi uya wakamupandukira akapindura akati, Rabhi, ndini here? Akati kwaari, ndizvo zvawataura. Vakati vodya, Jesu akatora chingwa, akachiropafadza, akachimedura, ndokupa vadzidzi vake achiti kwavari, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu. Akatora mukombe, akavonga, akavapa achiti, inwai. Akatora mukombe, akavonga, akavapa achiti, nwai mose pauri, nokuti ichi iropa rangu resungano itsva, rakadururirwa vazhinji kuti vakangamwirwe zvivi. Asi ndinoti kwamuri, handichatongovonizve zvibereko zvomuzambiringa kusvika zuva iro randichazonwa naro nemi. Zvava zvitsva muushe hwababa vangu. Mazviita. Mwari vakomborere kuverengwa kwamazwi avo masikati ano muzita raJesu Kristu. Amen. Muupenyu hwatinorarama, pano nguva yaunopiwa iri open kuti uite sarudzo, ugosarudza zvisiri izvo. Mwari haakumanikidze kuti sarudza zvakanaka.
anokupa nguva nemwoyo wokuonawo zvinhu. Maonero ako ndiwo ane dambudziko. Zvineonzi sarudza, osarudza zvaunosarudza. Hauzobvunza kuti chinoyereveiko, unongonzi sarudza. Kana ndikauya kwamuri ndakabata kapaketi kazere nhunzi nenyuchi, mungatiza here? Munorumwa mukarega kutiza. Nokuti nyuchi haimboziva kuti pane nhunzi, inoziva kuti ndinoruma. Saka pano tiri kusangana nomurume nomukadzi. Luckily, mukadzi uyu handizive kuti waitomboenda kuchechi, kana aienda akaita zvakanaka. Vana mai dzimwe nguva kana tichita Jesu Kristu wamuka vanenge vachitaura kuti varume isi ndisi tatanga kusvika kunhingirikini uko kuguva, imi makarara. Tinoparidza vhangeri nesimba. Ichokwadi, munoparidza vhangeri nesimba. But ndoda kukutaurirai, mukadzi akaenda kumusangano wemadzimai uyu watiri kunzwa, ameno kana aitamata kana akanga asinganamati, kubva here kumba kwake, kana kuti kana mange muri murumu mange muri muna Jesu Kristu muimba imwe chete, kubva here munzvimbo yake otora mafuta anokosha. Jesu Kristu akaita recline ari patable, akaita recline ari pakarepo, iwo osikotora mafuta odira pana Jesu Kristu. Zvobva zvamutsa dambudziko. Vakomana vakanga varipo vakati ndokuita seikoko. Munhu mafuta anga aifanira kutengeswa akudirwa pamunhu mupenyu. Kana achinge atengeswa mari iyoyo yopiwa varombo. Jesu ndokubva azvinzwa. Akati shamwari, ndoda kutaura chinhu ichi. Varombo munavo mazuva ose, asina hamuneni. Ndoda kutaura mudikani, kana Mwari akasakupa mweya wokuprofita, kana kuda kuti muzvinzwisise, endai munoverenga Vakorinde wokutanga chapter 14. Inokutaurirai kuti pangai zvipo zvomweya, zvikuru sei chokuprofita. Hatisi kureva chokuprofita vanhu. Prophesy yourself. Uzvinzwe ndiri wrong. Mukadzi akaprofita kana akanga asingaende kuchechi, kana aenda kuchechi, but uri kuona zvaari kuita, ari kubuda sebenzi agonza hapana zvawaita apa navanhu, asi Jesu Kristu ari kuti zita rake richaverengwa. Nhasi pano 2019 riri kuverengwa after almost 900 years. Chikonzero anoziva, mwoyo wake wakamuudza kuti ita, kunyange usingaonekwe, kunyange uri munhukadzi, kunyange pasina chimwe chaunoziva, enda unopa murume uyu ane zviro newe. Kunamata kune zvinhu zvizhinji zvinoitika. Ukanamata zvakanaka, mazuva unenge uchinamata zvakanaka, unogona kunyengerwa ndozvauri kugona kuita, gobhadhara zvogumi, goita zvese, but kuti unzwe kuti mumusoro mako kana kuti mundangariro mako makanyorwei nezvauri kuita, haumbozvinzwisisa. Kana ukadaro unofira mahara. Muno mweFM unofira mahara. Akatarika zvako kuatenda yomweya mutsvene, because yomweya iyi inonyatsa kutaura kuti wakanga une time yokuti uteerere mweya mutsvene agokuendesa. Ndozvandikamutumira panyika kuti akuendese. Waifanirwa kuteerera mutungamiri wako. Apa ndoitawo sei, ndinoda kuita zvakati. Kana zviri wrong akakutaura kuti zviri wrong, don't do it. Ndopatinofira ipapo. Mumwe haana mutungamiri waanotenda. Kana pakaiswa mufundisi unonzwa auya izvozvo varoda kuzokumbira mari. Inzwa shamwari, ndoda kutaura ini, kana ukasandipa mari yako, ndinenge ndine mari inopfuura yako. Tunzwisana zvakanaka. Handisi kureva mari ino, ukaona mari ichigara muhomwe ndeyechingwa. Mari yaunopiwa naMwari ndoyaunonzi chienda panzvimbo yakati unotora zvakati. Uenda unotora ndochako manje. Chaunoti kana kupa mumwe ndakanzi naMwari ichenda unotora ndechako. But kana zviri zvinoitika mazuva ese in general kuti uri kusakura, uri kuwana chibage, uri kudii, ukadzidza ukadzinga wafunga nyaya yekuti ndinongoenda kuchechi ndikapa Mwari zvapera, newewo zvapera.
iti Mwari munodei nechibage chandawana gore rino. Taurai zvamunoda, ndini maoko enyu. Mwari wataura kuti zvakanaka, gore rino 30 tons dzese enda unopa varombo. Kundinda kamubvunzaka. Ndichabvunza futi kuti anani varombo vacho. Mwari anenge ongovhura pandasangana nomurombo ndomupa, pandasangana nomurombo vanhu vachikuti vachite benzi romunhu zvakaitwa mukadzi uyu. Mukadzi azive uyu. Ainga angapa isu. Johani kana akunyora nyaya iyi anoti chakaitawo kuti kuzvinyanyise nyaya iyi ndeyekuti Judha waisimbobawo mari mubhegi, saka aida mari yokuisa mubhegi kuti azoba. Zvino kana yadaro nyaya yashakanaika akanga achita agiwa achibatsirana nevanhu vasingazive. Iye ndiye mufundisi, ndiye akutotaura kuti aiwa mafuta ainga angapiwa nherera kana kuti chirikadzi dzabatsirika nemari, saka yaiva yemari zhinji. Chaakachiva ipapo ndechokuti anga ari emari zhinji. Vana amai, ndo pano mujaho wedu apa. Tirikunzwisana zvakanaka. Ukatadza kuita zvakanaka, kana kuti mukatadza kumba kwenyu mukafurirana, munoziva kuti pane vamwe vanhu vakanga vakaita mari yavo zhinji vakatengesa munda vachiti kanzi nevapostori uyai nezvinhu, tinoda kubatsirana tose tiite zvinhu pamwe chete. Amai hameno zvavakasvikoitana nababa kumba pana mabasa chapter 5. Hameno zvavakasvikotaurirana ikoko nababa. Zvanzi atiendei, zvichida vakashorawo kamunda komumwe akati naningo nekamunda kake, isu tine maekere akawanda, kana tatengesa mari yedu kababa zhinji ingaimbosara tiendese ine saizi nevamwe wairasi. Endesa zvanzi nemweya mutsvene, endesa. Mumwe vanhu vari kuita nharo ipapa haasi kumboziva kuti destiny yake ine mazuva maviri chete. Ngazvireke kudaro. Mafuta anofanira kutengeswa, kana asina kutengeswa tinofanira kuapiwa tiende nawo. Ndako here iye wambomubvunza kuti zvauya sei kwaari kuti azopa mafuta, zvambouya sei haaende kusvondo kwamunoenda, asi wamuona angoti regai ndipe vakuru ava mafuta. Ndo inonzi revelation. Ukagarawo muchechi usina revelation unokuvara, unosenzera mahara, unonamatira zvisipo, nokuti unenge une kanhu kakakumirira chete kuti uyu. Inzwai Jesu Kristu paakakunda Satani, Bhaibheri rinoti Satani akati I will find another privilege. Tikunzwa zvakanaka. Imwe other privilege ndeyo maKristu. Kwese kuno unenge uchikunda, uchidzova, uchitaura nendimi, uchiprofita, uchiita sei, usingamboita care of yourself, hauzive kuti zvinhu zvinokuvinga sei. Unongosvika apa ongoona zvinhu zvinenge zvakapusa zviri panapa, rega ndiite zvakachenjera, wawira. Saka Mwari ngaatibatsire. Ndanoda kuti tizive kwazvo pano apa kuti pano mugano womunhu anoziva Mwari, sezvatiri kutaurwa kuti Paul ari kuti ndinoda kuziva Kristu nokumuka kwake kuvakafa. Handiti zvoka iyeyo Kristu akarovererwa, ini ndoda kumuziva. Handisi kuda kuziva kwevanhu kwomusoro, ndiri kuda kumuziva nomwoyo wangu. Vamwe vanoziva nemwoyo, mwoyo wake ugomuudza kuti usati zvakati kuno mumwe, obva anyarara. Vamwe vanenge akapusa, ungangotukwawo angana kumbodzorera. Bhaibheri rotiro muregere here musadzorere. Handiti ndizvoka musadzorere. Ndoda kutaura kana ukadzorera nomumwoyo waita sei chete wadzorera. Hatichei tiri kuramba tichienda mberi. Ndobva Jesu Kristu ati amai ava pese panoparidzwa, nhasi pari kuparidzwa kuno kuZimbabwe naika, amene kuti pakanyorwa rini, Bhaibheri racho amene kuti rakauya sei kuno, zvakutaurika kuno, zviri kuchenjedza mumwe wedu ari panapa kuti arege kupinda pazviri, muzita raJesu Kristu, amen. Ndobva nyaya iyi yapera, ndobva vafamba. Judhasi ataurawo pana amai ava, ndobva vafamba. Vaenda panzvimbo, Jesu Kristu anoti nguva yasvika yokuti tichiita mutambo watikasiyirwa naMozisi. Ava vamwe havasi kumboziva kuti ndokupedzisa kwaari kuita. Kwano mutambo mutsva.
iye zvino haungamboita mutambo waMozisi nokuti Jesu Kristu akauya akabvisa mutambo yekare akaisa nyasha. Ndo dzatiri kutevera. Hatisi kutevera vanhu, hatisi kutevera svondo inonakidza. Imoye kana ukanakidzwa zvakaita sei, mwoyo wako ukasakuudza kuti uri pari wrong, unofira mahara. Vasvika pavasvika zvino Jesu Kristu akati, vakomana, taakuda kumboita murayiro waMozisi, zvino ndinoda kuti muende kunobvunza kunangana kuti imba yangu iripo here, ndaakuda kunodya nevadzidzi vangu. Handini zvoka? Judhasi ari kupipa aripo. Handi tinodya, unotonzi mudzidzi wangu naJesu, iwe uri wrong zvako. Ugonzi mudzidzi wangu nokuti wakadzidza zvimwe zvese ukabata, ukasiya chimwe chete chokusaziva kuti ndinofanirwa kuwanei panguva ino. Ndokubva vaenda. Jesu Kristu anoti zvino, Bhaibheri rinoti zvino Jesu Kristu wakatora chingwa akachimedura. Akati ichi muviri wangu, torai kwauri. Apedza akatora mukombe wewaini. Akati ichi ropa rangu rinoteurirwa imi, inzwa mazuva anotevera. Ndaidisa zvikuru kudya nemi, asi nokuda kwenguva nezvandatarisana nazvo handichadyi. Asi ndoda kukuudzai, kune tebhuru kumusoro yakamirira imi. Ipapa Judhasi haasisipo. Ukaverenga kuna John chapter 12 unonzwa achinzi zvakanzi Judhasi kurumidza kuita. Bhaibheri rinobva rati iye Judhasi uyu paakadya chingwa chasevewa, murume mukuru ungabva waseverwa chingwa. Ihe dai vari achitaura zvavo ngavaseverwe naadzimai wavo, nokuti mungazopedzera muzukuru wangu. Kuseverwa murume mukuru, nai mabhisiketsi angasevewe nai nandi ndokungotsenga wandinenge ndasevera iyeyo munhu iyeyo ndiye. Zvino iye akanga ambozvibvunza wakati ishe ndini here zvikanzi ndiwe haana umbozvitora. Asi kuna John anobva anziye akanzi wandasevera akadya ndiyeyo. Ndokubva aseverwa. Murume mukuru ukaona adzimai vako akukusevera sadza, imi vadikani imi, kutadza kumboitawo pfungwa inofunga kuti madzimai mondisevera nhasi, mai muchisevera kamwana kai, maakusevera ini here? Nhai Jesu zvauya sei nhasi kuti museve? Mazuva ese atanga tichiita hamusi kuseva, zvaita sei? Pano wandiri kutsvaga. Ukaverenga kuna John chapter 6 unonzwa achinzi Peter, vamwe venyu varamba vati hatidye munhu, teverai muende kunoenda shamwari dzenyu. Zvikanzi ishe isu takaona mashoko oupenyu husingaperi, ndiwo atikagarira muno, mashoko oupenyu husingaperi. Hatisi kutsvaga zvinonakidza zvavanhu, mashoko oupenyu husingaperi. Ndoda kutaura kuvafundisi shamwari dzangu, kana pakaita mistake yokuti unopedza 2 months vanhu vako vasina kudya muviri wacho, you are wrong. Bhaibheri riri kuti nguva dzose, nguva dzese. Hakuna anotenderwa kuti asondoro vanhu vashoma sondoro. Ukadzingara wadaro waakuda mari, vanhu vashoma sondoro rinorega itikose kuna vanhu vawanda sondoro rino uri kudei. Panapa Jesu aingova ne12, iwo uchine vanhu 20 uri kuti dai vauya sondoro kutambira mari zvinenge zvinoita. Watenda na Judhasi ipapo, hapana chaunomboita chinoburikira. Ita netime yakataurwa, kupera kwemwedzi nokutanga kwemwedzi tozviita. Iwo muKristu rega kuti ko zvino zvinogonzi ngakubviswe mari ndeiko? Ungadye chinhu usina kumboti thank you. Nai zvinoitika kupedza kudya soubva wanda zvakuti kwano ndikumuti thank you andambomukumbire handango nditi uya tidye. Aiwa zvaita sei vakuru? Zvanzi vadikani, zvino pano mumwe wenyu andipandukira, ndiniwo here eshe? Zvanzi ndiwe. Yatopedza. Kuna John inobva yanzi zvino akanzi akapiwa chingwa chakanga chasevewa, ndokubva achidya. Paakamedza akabva amedza Satani wacho. Uye haana kumbomedza zvamune zvokumedza tushoma, akamedza zisatani racho nambuya vake.
Jesu Kristu ndokutozoona kuti mweya wamo washata. Zvikanzi kurumidza Judas zvokuti vamwe vakati shaya kuti ndofunga ari kumhanyira kumagirosa. Kurumidza kuita zvawafunga, mhanya Judas. Paakangomedza zvisatani rakapinda ndokubva atopiwa simba rokuenda naJesu Kristu. Akanzi chienda ukurumidze. Vamwe vakati sara achiti ndofunga hanzi ani kunotitengera Coca-Cola tigotonwa. Watoenda haachadzoke. Tirunzwa zvakanaka. Haadzoki. Ukanzwa wanzi naJesu enda zvako, rega umbofunga kuti unodzoka. Kana ukatenda ukaseya uchadzoka. Ndio nyaya. Kana tichita mwiri washe, vana baba nana mai, mufundisi haasi kutsvaga mari. Kwakaenda wabiye duku, treasure weprovince anongouya pamufundisi, wopa chirayiro, mari ikaiswa yoti iwe administrator ndipe kuno mari yangu ndieni. Hakuna ya mufundisi. Ndiye national. Naye wakomana muri kuzwana kupiko makaziverenga papiko pakanzi national. Imi. Amen kwamuri kuenda. Aiwa. Iwe kana vakanga vati tatora nyarara yako inouya nengirosi. Regai kumbotyisidzirwa nepfuma. Aiwa. Unogona kuita mufundisi asina kana chinhu ari kufamba netsoka, famba. Musowa unowana nyowani motokari. Ende vanhu vanobva vati mheno kwaakaba vafundisi vadeiwana kupiko mari. Handibeka ndira baba ari kudenga. Ane vanhu vane mafactory emotokari. Inzwai mafactory esaya ndababa angu. Handiri zvoka. Kana ndikada chinhu ndinongoti baba onai ndaona nhamo nokufamba netsoka. Zvino ndodiniwo. Unzi right. Enda unotora zimotokari ramutara. Zirori umbofambisa 2 days uchitakurira vanhu manyowa. Kungopedza wanzwa mumwe motokari yenyu ndoida zvedu baba ndoda kukutengerai motokari munoti mari. Kana ukati 60,000 anobvuma nokuti zviri kuitwa nomuridzi woupenyu. Zvakanaka. Tiri kuenderera mberi. Ndakubvunza mubvunzo kuti tinofanira kudyei. John chapter 6 verse 53. Tiri pamwiri washe musashupike zvenyu. Handina kubuda muringi, ndiri kurambira padhende yakarehwa navakomana vokumashure. Chapter 6. John chapter 6 ibvire pavhesi ya 53. Toda kuti Jesu atiudze zvokudya. Hatidi kungodya zvinhu tataurirwa nevanhu. Tinofanirwa kuva neproof yokuti aripo akadaro. Pavhesi ya 53. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuno upenyu mamuri. Nodya nyama yangu nounonwa ropa rangu, uno upenyu husingaperi. Ini ndichamutsa nezuva rokupedzisira. Ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Nokuti nyama yangu ndizvo zvokudya zvazvokwadi, neropa rangu zvokunwa zvazvokwadi. Unodya nyama yangu nounonwa ropa rangu, unogara mandiri neni maari. Baba vapenyu sezvavakandituma, neni ndichararama nababa. Saizvozvo unondidya uchararama neni. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kudenga. Hazvina kuitwa samadzibaba akadya akafa. Unodya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Wakareva zvinhu izvi musinagoge achidzidzisa paKapenaumu. Mazvita. Bhaibheri riri kuti idyai chingwa chandinokupai. Tiri kunzwisisa zvakanaka. Patinotora muviri washe panapa, ngatiregei kufunga zvedu zvatinoziva zvemabhisiketsi. Ngatiregei kufunga zvatinofunga zvehwawa ungange hwaseenzeswa. Chatiri kuziva ndechekuti Ishe chaakati ichi ndo chamunofanirwa kudya. Ichocho tikachidya
tiri in communion naye tiri kunzwa zvakanaka tinowirirana naShe kana tiri pashoko rake asi kana tikatora tikafunga kuti takangwara imoye ndakaona chechi dzichita imi muri kutombochema yedu iri kuda kutsemuka iyi 1954 kana kuti 55 pakatsemuka Methodist unonyatsonzwa kuti ya vanhu vanodhakwa nokuenda kugehena yake kana makuti pamwiri washo ndinobvisa kapu yangu mondidirira Paul ari kuti kana une nzara ibva wadya kumba kwako vanhu vakaitirana nharo ko kapu dzenyu dzinosukwa nani kanzi tinopedzisa kunwa inooma chete ndoisa muhomwe vai vakuru vakati nzwa yadikani bhaibheri riri kutaura kanzi apa ana izvozvo tsemu nepakati kutsemukira